Good day, good morning, mamuka sei. Tikusangana kwatiri kuita muchirongwa chenhau muzuva ranhasi. Tauya tiine nyaya yemudzimai anonzi Mai Titi nhasi zvakare. Vane imwe hombe yavavhura. Kusangana kwatiri kuita pakutapa media ANC. Kana uri kushanya usati wabaya subscription button, tokumbira kuti ubaye subscription button. The next thing obva watena on notification bell yako kuti tirambe tichikupakurira nhau dzemandorokwati. Tinoona kuti nemusi weFriday or Saturday Mai Titi vanoratidza kuti vakatorwa kuUnited Kingdom kwanga vashanya ndokubva vanoiswa mudetention center. Ndokuziva kwatiri kuita nyaya yamaitikiro ayakaita. So ivo vatorwa kuiswa mudetention center imomo, vanotaura kuti vakabvunzurudzwa. Sinhasi nyaya tauya pano ndekutaura kuti Mai Titi hatisi kupemberera zviri kuitika kwavari, asi Mai Titi vanoratidza kuti havachatenderwa kana kupinda muUnited Kingdom sezvo vakadzoswa kuZimbabwe. So vakaitwa iye yatinoti refusal of entry. Vamwe vari kuzotaura zvavo vari kuti deportation, but sekuziva kwatinoita zvakangoda hazvo kufanana, asi vakaitwa refusal of entry. Titarise tsamba iyo yavanyora paFacebook page pavo vachiedza kunatsurudza maitikiro akaita zvinhu. So vanyora vachiti, hey family, I know you worried, I see all your messages, but I am okay. We'll do a live when I settle down. In the meantime, don't listen to all these lies. I got to the UK and as usual, they had information from obviously you know who. So I think vavengi vavo vaya, that every time I come here I'm working. I told them I don't work in the UK. All I do is bring my products to my clients who would have already paid online whilst I'm back home. They searched all my bags and found my cosmetics and also curtains which I was bringing for Chloe. They did me an interview as to how I am selling my products in the UK. I was honest and told them people pay me through my accounts or World Remit. After 2 hours, they returned and told me that what I was doing is employment. I needed the correct visa for that. I was not banned for 10 years. I was told I can't enter with my products because that's employment. I was sent to a place, not sure the name, and was told I was advised by some that if I didn't want to return, I can claim asylum. Why should I claim asylum? Question mark. Why? Who is chasing me? Question mark. I don't want to live in the UK. I always come in and go. They told me I was using my visa for the wrong reasons and that will not affect my future. I should take the correct visa for what I want to do. I am okay and I am going back home because there is no need for me to stay, especially if my products can't enter. When I get home, I will send these orders through shipping rather than bring them on my own, because obviously some people are after my work. As usual, they didn't like the fact that last time I entered UK after they had said I will never. I will still prove them wrong by taking the necessary documents and returning whenever I want. We learn as we go, no hard feelings. My dear customers, I'm sorry once more. Once I get home, we will use shipping. Thank you, Shumba's lawyer, Mr. Bebe. You did your best. So ndo mamiriro akaita nyaya vadiwa vateereri. Mashoko abva kuna Mai Titi ndo mene. Asi mumashoko aya takaongorora kune vataura vatarisa pasocial media vanga vachiongororawo vanoratidza kuti Mai Titi vari kuedza kunatsurudza chaizvo zvakaitika kwavari, nekuti ivo vakapinda vachitengesa macosmetics atinoti mishonga inotsvukisa ganda yavanotengesa mafuta eglow. Asi zvichitariswa muUK hamungotengeswa zvinhu zvisiri pamutemo zvakaita semafuta iwayo.
mafuta iwayo unofanirwa kunge wakanyoresa kuna dermatologist akaongororwa kunzi anokodzerana neutano hwevanhu. Zvino mafuta amaititi haakodzerane neutano hwevanhu sezvo ari mafuta ekutsvukisa ganda. Tinoziva tose kuti kutsvukisa ganda kune zvakunokonzeresa pamunhu uye kunotarisirwa kunzi kunokonzeresa kensa. So tiri kuti isusu kazhinji kacho kuUnited Kingdom vanokoshesa zvinhu zvose zveutano, zvakare vari pachidanho chepamusoro-soro chekurwisana nekensa. Saka havangatendere zvinhu zvakadaro kuti zvipinde munyika mavo. Izvi zvinoreva kuti maititi vane munhu akavatengesa kuti vari kuita smuggling yemacosmetics anova iwo illegal. Pamunonzwa vachiti vakasechwa mubhegi umo, ichokwadi kuti vakatosechwa, uyezve zvakawanikwa zvirimo. Titarisire kuti vakatenderwa kudzoka nazvo nekuti zvinobva zvaitwa confiscated neUK government sezvo ari ma-illegal substances. So ivo kudzoswa kwavakaita zvinoreva kuti varambidzwa kupinda muUnited Kingdom. Tisingazoziva hedu kuti vapiwa nguva yakaita sei kuti vapinde muUnited Kingdom. Mumutauro wavo wekuti vanzi vadzokere vanogadzirisa visa, hongu ndizvozvo vanokwanisa kupiwa mukana wokugadzirisa visa. Asi tinoona zvakare maititi kuti vane information yekuti vakambosungwa nekuda kwefraud chichi. Izvi zvinova zvisiri nyore kuti vapiwe visa chairo rekugara nekutengesa zvinhu zvavo vari muUK, sezvo vanova mupari wemhosva. Vanotarisirwa kunzi havakwanisi kupiwa visa iroro. Tichitaura nemamwe magweta akasiyana-siyana, aratidza iwo kuti pane zvakare chimwe chitsotsi chinenge chakabatwa pana maititi nevhisa ravo ravari kushandisa iko zvino. Tinoti isusu kana musati mabaya subscription button, please subscribe, like and share our news kuti zvirambe zvichienderera mberi. Kutapa media ANC mungange muine nhau dzamunoda kushare nesu. Tinoti isusu tifonerei pa0772 500 kana kuti bata paWhatsApp 0715 317 588. Mosara muchiziya nyaya iyi moisa muono yenyu mumacomment section. Hatitarisire vanhu vemuZimbabwe vanotuka vamwe, hatitarisire vanhu vanotuka kunyangwe vekutapa media ANC. Mosara zvakanaka. Ndini wenyu mutori wenhau.